Yo, what's up guys? Welcome back to my channel, Nose Media TV. Can I first time please subscribe, comment, share, like. Yeah, this is the message to Prophet Makandiwa. Alright, the book of Peter anoti zviri kuparidzwa namukoma Paul hatichazvinzwisisa but chimuteererai. Not all things zvinoitika in other churches zvogona kukupleasa, zvimwe zvogona kusakuitira zvakanaka, but zvikasakuitira zvakanaka you kept quiet. What's the reason yandiri kudaro? Yes, Prophet Makandiwa vakabuda vachiaccusa the man of God, Prophet TB Joshua chiti kana munhu akatotaura kuti maybe pane zvakaitika, maybe he was raped kana akazviita, but my spiritual laws are not a senior must not try, because zvinoitika ndezvekuti handiti moona kuti right. Let me give example. Baba Guti moona tasa pakaita mamiracles akaitwa nemaprophets achitanga, like Prophet Makandiwa wakaita ye 3 days pana akazvarwa ne 3 days, we defended. And it even baguti amuna mudzopa vakauya vachiti aiwa maprofets enyu ari kuuya mazuva ano chichi baguti vakazama kuita as a father, as a senior, vachigamuchira munhu wese vachidi. So maseniors wese ariko, you argued kuti do the same. Chireveni konati but apaka it's better uinde kuinbox, noti kuti unoenda kupersonal yemunhu. Saka izvozviya even une zvauri kuona as a senior you are not allowed. Tasema muchiona isusu vana Prophet Madungwe tawo masenior iko zvino takuitira cho vari kuuya manew pastors vari kusimuka, even ukaona pakati it's not your right to pinpoint. Saka zvakaitwa nemuranda waMwari Prophet Makandiwa aiwa hazvisizvo, hazvitarisirwi from a senior prophet or what, because ndiwo unofanirwa kumira as a shield to any criticism. Unotsvaka the best way to handle it, but ukabuda ndowakutocriticize zvakazoti zvakazoti aiwa hazviitwi with a senior. Ndataura example yaBaguti. Baguti vakakavha munhu wese, maprofits anenge pakamboita noise hysteric nezvimwe zvaitwa nemaprofits onyotsona kuti maseeds so onyotsona kuti vanhu vachisidiswa, vanhu vachidii zvanyotsona kuti this is out of hand, but Baguti vakaramba vakanyarara semunhu mukuru kuti vanhu muparidzi, because munhu anogona kuzotendeuka epreacher ye waunenge watsondora, then zvozoitwa sei? Handiti zvinozobatwa kuti kana kuti hazvisizvo accusation ari kungopiwa TB Joshua but asiwo wozviita sei? So as a senior you need to have a wisdom to deal with those. Haufaniri kuwanikwa uchicriticize. Zvavana president wenyika anoshanda nemunhu wese, machechi ese chii, hauna unombonza president kuti chechi yakati haiti, because the president works with all the churches, works with nemunhu wese, chireve nemunhu weopposition vanokavha munhu wese, because is the office of a president. So the office of a senior haibvumidzi to criticize any church. Ukana kutocriticize wafa kutobuda in the office of a senior, because uri a role model kuti machechi mazhinji vanhu vazhinji especially kana mafollowers futi akawanda. Handiti stay away from criticism, because one zvichakurayira chechi yako, two Mwari manje zvakanakira kunozoita scandal chaiyo kuchechi kwako, vanhu vanozodzoka vokuti mangwana. Nditi saka do not, sezvakaita ndiri kudzidzisa masenior nhasi, maprofits vese, ana Prophet Hubert Angel, ana Prophet Java, ana Prophet Madungwe, ana Prophet Magaya. I like the Prophet Magaya. Prophet Magaya mazuva ano tauri zvavo munarizivi, as a senior ndozvaunofanirwa kuita, because you are there as pamusoro. Zvatopera. Saka zvikuzotionekwa mucriticism aiwa ufanira kutoonekwa. Saka zvautoitwa naProphet Makandiwa, I respect him, he's our senior, but let him act in the office of a senior. Let him not criticize anything, let him try to build. Ndo zvinongodiwa, because the office yaidi yekuti zvinoitwa nevachiri kusimuka kuda zita kuti risimuke, ndo vanhu vachitsvaka maviewers nechi, but Prophet Makandiwa munhu ane mari, Prophet Makandiwa munhu ane follower. Saka there is no need. Chireve ukazviona kuti apaka, keep quiet, shut your mouth. And wozviona, it's better uinde kuinbox, it's better ungokomenda zvine wisdom kuti no one is perfect. Watopedza kana uchiona kuti maybe zvinhu zvakaitika, but it's to us toti TB ana zvakaita, is a clean man. Why vakada kumaccuse afa?